uni mwana wakaningu anurapa siniwo mari kaningu oyo rapa vana kaningu arapa vana kaningu makati sekuru ndipo ngokadi yako msekuru tiripo arise mabasa mabasa ndiwaya tanzwa nawo panapa kuneta mafoni chache kubata atatambura nei vanazukuru wawandisa kunze sekuru matakanule masewo sekuru matakanule wazita na wazukuru kuchivu sekuru matakanule anditika aya watakanura sekuru vano vane nhamo nematambudziko icho kwadi vakawanda vamwe vacho vakabata nekusaziva icho kwadi saka kana vachinge vauya kuna sekuru vanenge vaita anobatsirika zveshuwa anditika tinotenda ndiri kuona sekuru tine muzukuru ari kubva kumasvingo nyaya yake yakamira sei mama dzangu kusanganisa neni tinobatsira vanhu kana tichibatsira vanhu munhu akauya nedambudziko rake ngatirege kutora advantage nekuti munhu ari panguva yakaoma nyaya yemumwana iri kundirwadza zvekuti ini sasekuru kanengo kana ndakuita izvozvo ndinofanira kubatwa kwete kuti munhu anouya uyo ane dambudziko wakumuti iwewe ndinofanira kusangana newe kukukwesha utra mafuta ozora pachinhu chakanzi ndakuchikubvisa mhepo dzakaipa idzo mhepo dzakaipa dzinobviswa nekuyanana here kana tinobvisa mhepo dzakaipa nekushandira nekuparadza mhepo ndizvozvo mwana uyu akauya pano achichema achida kuzvisungirira kuda kuzviuraya takati ndagara naye pasi chii naye muzukuru tikanzi sekuri ndakapatikana upenyu hwangu hwese hapana chandinokwanisa handina chinhu chachakwanisa kuita ndiudze tinzwa tikanzi sekuti achikwadi inini ndakanonoshandirwa mushamiri tune mhepo dzezvikwambo ende uyezve hatiwirirani saka muprofita akanditi kana uchida kuti dambudziko rako ripere tora zvinhu zvako zvibate kunhengo yako kusika rudzo ndobva azvibata ndakuchikubatsira ndakutora mafuta evhizireni ndobva atanga kuzora achiti zvoni ndikuti ndikubatsire mhepo ibude akashandira akadanza ndambomaona kusvika mwana atobata pamiri iye bvazvona kuti mwana aita pamiri everyday ndikubvisa mhepo achipota chirara naye achipota chiranzi nekuti mhepo ichitese ibude kusvika mwana atobata pamiri ndobva aronga zvavakaronga kuti pamiri paite sei pabve saka ruzhinji rwezimbabwe ndokumbirisawo kuti vane mashandiro iwaya kunyanyisa vanoshandira vanhu nevanhu vanotakura vanhu ndikatonzwa manje chirongwa paredhiyo pachinzi madzimai vakushungurudzwa mabasa vamwe vanoti kuti upinde pabasa tange wadanana nemi kuti upinde pabasa rara neni anenge ari bhosi saka kurara nemunhu usingadi zvinhu zvinorwadza zvinani kukonza mukadzi wokubvuma zviri nani kwete kumanikidza rudo kuti uite zvandoda inini sangana neni zvakaoma pakanaka sekurega tinzwe kuna hanzvadzi wakati zvako ndinofara makadiwo handitika ndiwaya nedambudziko iri ndira kunza kuti zvakafamba sei kuti muzopedzera wasvika pakubatwa chibharo nemadzibaba aya madzibaba vandakapiwa nhamba yavo ndapiwa nhamba yavo vanoti kana uchida kubatsirwa navo vanotitumira pikicha saka ndakabva ndatumira pikicha pavari vakabva vadi vatarisa pikicha yari ndofunga ndokubatsira kwavo nokuti munhu wese wavanobatsira kuti atanga atumira chipikicha navo saka pandakatumira uyu munhu akakuti akakupa nhamba akakodzera kuti ndo mashandira vanoita kana akakuti madzibaba ndivanoita sei vanobatsira munhu akandipa nhamba dzavo haatozivi kuti vanobatsira sei saka ndataura namadzibaba vakabva vatanga kunza tikumba kwenyu kune mhepo dzezvikwambo mhepo dzenyu dzezvikwambo idzi hakuna kwamunoenda kana musina kubatsirwa nyaya iyi saka vakabva vandudza zvinhu zvinodiwa kuti ndibatsirwe asi ndava munzira yekuti ndiendeko ndopakataura kuti unofanira kukweshewa ndikati kukweshewa sei
vakati unokweshwa munhu achipinza muzvigunwe zvake munhengo. Tikati zvinofambiswa sei? Saka semunhu anga ari desperate, ndinenge ndakatambura nguva yakareba chichishungurudzika nenyaya yezvikwambo zvinokuti hakuna chandati ndaita izvozvi. Saka ndakabva ndaenda kwamadzibaba. Ndaenda kwamadzibaba, ndasvika kwamadzibaba, takabva tapinda mumba mavo vanobatsira mune imwe rumu. So saka tapinda murumu imomo, ndipo pavakatanga kuprofita, vakabva vati pane nhau ukatadza kubatsirwa nhau iyi hauite mwana. Saka vakaramba vachiramba vachidzokorodza nyaya yekuti saka zviri watoshinga kuti utadze kubatsirika nyaya yekuti usaita mwana. Vachiramba vachishingira vachidii. Saka ndakabva ndakuzopedzisa ivo vaiti inhau yei inoita kuti usaite mwana, vachibata pavari kuti chiprofita izvozvo. Vaiti inhau yezvikwambo ndio inokonza kuti usaita mwana. Hanzi zvikwambo zvikata nguva yakareba zvichirara newe zvinoisa zvinhu uyu muviri wako zvokuti uzofi wakaita mwana. Saka vakaramba vachitaura nyaya nebva vandiudza kuti unoona nhau iyi nditori nehanzvadzi yangu mudzinza medu vasikana vatomborori. Saka hanzvadzi ndakatomudza kuti ukasata seizvozvi hapana nyaya inodi hazvifamba utomborori. Saka hanzvadzi yangu ndakabva ndarara nayo. Saka semunhu akanga ashungurudzika nenguva yakareba nenhau iyi, ndavana kuti saka hapana handina option. Ndakabva ndarara nayo madzibaba. Saka vakaramba vachingoramba vachitaura nyaya yekuti nhau dzezvikwambo dzinoita zvomani kuti unofanira kugara wakatota kuitira kuti zvinhu zvako zvisununguke. Asi ukatadza kudaro zvinhu zvacho hazvifambi. Saka vakaramba vachingorara neni kwenguva yakareba. Asi pavaita zvose izvi inini mwoyo wangu wanga usingafari nazvo. Ndandakangobatikana nguva zhinji nekuti hapana kana change yakaitika muupenyu hwangu. Saka ndakabva ndazobata pamuviri. Ndabata pamuviri manje ndipo ndakabva ndamborwara. Saka pandakarwara ndipo pandakazoenda kuchipatara ndikatestiwa ndikaonekwa kuti ndine pamuviri. Ndibva ndati ini handingakwanisi kugara nemwana wakada seuyu. Mwana uyu angatondiuraya, ndingatofa neBP. Iyezve vabereki vangu vachinzwa zvinhu zvakaita sezvi apa ndiri munhu akatariswa mumusha nevanhu. Mai vangu vakanzwa nyaya iyi vanobva vatongofa. Saka ndakabva ndatsvaga munhu anondibatsira. Saka ndakatsvaga munhu akandibatsira ndobva andiudza vamwe kwadokta mungu wandakazoenda. Ndiko vandakazodii iye ndakabva ndamudza kuti indani pamuviri asi handikwanisi kuchengeta mwana uyu. Saka iye akabva kuti inofanira kuchengeta mwana uyu nokuti mwana uyu anokushiudha kuitira kuti mhepo dzikauya dzinobva hadzikuaffect. Inini ndikati kwete, mwana uyu handikwanisi ndine mwana uyu ndinotofa kana ndikangoita mwana uyu ndokupera kweupenyu hwangu. Saka ndakabva ndazoenda kwadokta. Ndaenda kwadokta, ndakabva ndanzwa kuti ini handina mari kuti ndine kwadokta ndiuyu. Saka ndinotoda mari kuti ndibvise pamuviri ipapo. Saka iye akabva azonditumira mari ndibva ndaenda kwadokta. Kwadokta ndikazobviswa pamuviri. Saka akabva azoramba achingotera nyaya yekuti iwe wakadiwa nengiro dziri pandiri. Ndamudza ini handikwanisi kuita relationship nekuti handabva ndakudai from day one. Saka akabva azoti saka ndakabva ndazoita imwe problem yekuti nzeve dzangu dzairwadza. Saka akabva ati ndinoda kuti nzeve dzako dzipore unofanira kutora life, ndofanira kutora life futi wakamudza kuti ndane problem yenzeve kana kuti problem yenzeve futi aiziva. Saka akabva ati unokwanisa kutsvaga munhu waunokwanisa kurara naye kuti uise maspems ako kuti munzeve dzikuzibuda. Asi ndikati saka zvinhu zvakazondiremera. Ndikati kwete. Saka indeona zvinhu zvaita izvi kuti akuda kuzama kurara neni. Ndibva ndazodza kuti kwete. Ndakabva ndatomira kuenda kumba kwavo up to now. Handabva ndazosvika kumba kwavo. Ndakabva ndatodhilita namba dzake. Saka handichataura naye. Saka namba dzake dzefoni unadzo izvozvi? Ndakatsvaga namba dzake ndadziwana. Wadziwana? Pane ero wakamboudza mumhuri kwenyu kuti ndo dambudziko randakazosangana naro iri? Mumhuri yekwedu munhu wandakaudza kuti ndakangomuudza kuti ndine pamuviri. Asi kundiudza kuti munhu akaita zvinhu izvi ndiani handingamudza ndivamwe sisi vangu asi havagari kunoko.
Havana kuzoita follow up yekuti ko mwana pamberi papa. Ndakavaudza kuti ndipamira ndakaza ndipamira vandiri kupabvisa. Saka vakaramba vachibvunza kuti ipamira pandipani asi ndakavaudza kuti handikwanisi kudii kukutaurirai. Saka nhau yakaramba ichindiitira mwoyo kuti nguva zhinji handingowani kugarira inondibata visingaiti. Asi iwewe chikonzero chakaita kuti usaudhisisi muridzi wepamuviri ndiani? Ndichii? Ndakafunga kuti ndikavaudza vachandijaja neimwe nzira yekuti chokwadi ungaita zvinhu zvakaita sezvizvi. Ndosaka ndisina bvira ndadii ndavaudza nyaya. Saka nanhasi panga pasina communication iyeyo naiye? Panga pasina. Ko yakangorifeyo wakambomuudzera kuti ndo mashandiro anoita munhu kana kumbobvunza kuti iwe nai mashandiro anoita munhu usingabudako pachena kuti ndo zvaari kuita neni wakamboedza ku akandirifeya handina mvura ndambotaura naye nezvazvo. Pawaenda kunoshandirwa nemadzibaba vaitomboona vamwe vanhu vachiuya? Pane vamwe vanhu vaitouya. Varume kana vakadzi? Varume even nevakadzi. Uchiona aino kuti wakapinda mutsaona yakaita saivi, but iwe uchiona munhu wekwamwari mabatiro anoita mabasa ake zviri pachokwadi? Aiwa, ndichiona nyaya yega hazvisi zvinhu zvokwamwari nditorwetsinga. Saka chazoita kuti uzosumuka manje uye kwasekuru Kanengo chii? Zvinhu zvakaramba zvichindiitya mumwoyo. Svika ndazonzwa nezvekwasekuru Kanengo, ndanzwa nezvekwasekuru Kanengo ndopandakazoya kuno. Ndobva ndadii. Saka pandakasvika kuno kwasekuru Kanengo pamwe paita kubhoila zvose ndakamboita mumheposi pandoenda kundobatsira. Paita kubhoila ndichinzwa neshungu. Saka sekuru vasati ndisati vatombovaudza nyaya yangu vakabva vatongodi vaitaura ndikati sekuru zekuru unozotaura zvinhu zviri kundishungudza. Hesi ndava mumadambudziko asi iri ndo ranga richinyanya kundibata risingaiti zvokuti ndani chinzwa handisi free. But chakaitawo kuti usasungise munhu chii? Ndozangutonga uri desperate semunhu anga achineswa nemweya yezvikwambo, but wanyatsoona kuti zvinhu zvandiri kuitiswa nemunhu iwayo hakusi kubatsirwa. Chakana ndisasungisa munhu aitanzi munhu unofanira kugona kudii kukipa secret muupenyu hwako, haufaniri kungotaura zvinhu zvese zvese. Iyezvi ndaifunga ndakashaura kuti ndingandoudzaani munhu wandoti ndikatika ndikaudza nyaya anondinzwisisa. But musi wakatanga kuenda asati aita zvake zvaakaita akasikoprofita akatobata dambudziko rako iri raundoziva kuti iri kana kuti pawakambenda rakambonobatwa musi wakaenda kumasowe pake rakatobatwa kuti ukabva watoti anoona zvesho. Mamwe atambudziko andayano akatomabatawo zvechobata. Chaungadi kuti chiitike kune madzibaba aya chii? Ndiri kunzwa kuti zvinhu izvi hazvisi kubva pamwoyo pako, chinhu chingakupe peace at least waona kuti no kana zvadai soka ndinogona hangu kumbozorora kana kuti mutoro wandinawo unogona kunge waita se wareruka chii? Ini chinonipa kuzorora ndoda kuti madzibaba awande munhu wese azive neunhu hwangu kuti ndizvona. Saka ndoda kuti vanhu vasungwe izvi ndoda kuti madzibaba awandiripe. Handiti. Alright. Sekuru. Muri kuinzwa kuti ndimuno ana chiremba ndimunobatsira. Ini ndasaka mbona mushandiro wakadai so. Kuti unoshandira munhu womunza kuti ndikubatsire tinofanira kurara newe. Ndasaka mbozviona. Mune vazukuru vakanaka. Zvokuti danga ari iye ndikutora kuno kuso ametisa Zimbabwe. Inini vazukuru vanouya munhu sekune secret name ototaura zviri kunetsa zviri pakati pemwoyo wake, asi ini sasekuru Kanengo handifane kutora advantage yemunhu nekuti munhu ane dambudziko rakadai. Ndinofana kumubetsera padambudziko rake, kwete kuti iwewe unoudza munhu kuti ndoda kukukwesha. Unokweshe chii chaunokwesha? Mubatsire aende. Kana une mweya wechipfambi mahuri akazara mumabhawa ende unopedza shaya rako ubhadhara mari yako, kwete kuti munhu anouya kuzobatsirwa wakuti ndada kukushandira nechombo changu. Zvakaitika kupi izvozvo? Munhu anofana kusunga mutemo ngaushande. Kunyanyanya madzimai zviri kutaura mumaredhiyo achitaura kuti vana mai vakushungurudzwa
kuna mwana akushungurudzo kuti batirikita yako kuno mwana waye asida mudzuko rake izvi zvaita tomwa mushonga da kutozvisungirira tichiziva kuti mwana uyu ndingamubatsire sei. Polisi get busy ngavasunge batai munaende kujeri haana peace mwana uyu ende haana munhu anokwanisa kuudzanya nhau yake ende zvinhu zvakatoitika maari zvikumurwadza zvikumushusha auya nedambudziko rake wakutowedzera pamusoro pekuti auya nedambudziko iwo wakutowedzera dambudziko futi but masi vanhu vakatumwa davo isana makatanure ndakapuwa zita sekumakatanure mhanza aniseriyanzi matakanure saka hatidi unhu hwakadaro hunotinyadzisa unhu hwakashata izvezvi muri kuona pane zvinhu 2 zviri danger kwaari pamwe haana kutanga iye pamwe ane chirwere mwana wamunotestwa HIV inda nchikumbira kuti angonditsanangurwa kuti zvofamba sei ndozvingobatanisa handina space manje mukadzi hamuna space apa uyu munhu anonzi Madzibaba neandazi Madzibaba Wellington vanoitira sowerawo papi kunzvimbo ipi kumasvingo kumba kwavo iko kunonzi kuhozvi kana muri masvingo mutauni muchi tinenge tafamba pedo nekwanyika handitika Madzibaba Wellington alright pakanaka tozondipa nhamba dzavo tozoita sei anofanira kubatwa nemhosva bcause zvakaita zvisiri zvinomutemo zvezvoshungurudza bcause mwana uyu it any time ndakatozomutora nditanga kutogara naye kuitira kuti ndidzigamise chinye ana yake nditi ende izvezvi ndokumbirisawo makansela ndinovatendera kuti vauya mbogara pasi nemwana wamakansela nemasangano zvakare anorwira kodzero kana dzemadzimai ndachikumbira kuti kana vachikwanisa mwana ndikumuchengeta pano kusvikira makansera vanorwira kodzero dzanamai vauyewo pano vagarewo pasi nemwana vataurewo naye nekuti iye ari kutonanga upenyu hwake watoguma haana option haana munhu wokuudza saka ndachikumbira kuti vaya vanorwira kodzero dzanamai vanorwira kodzero dzavanasikana ndachikumbira kana vachionawo vhidhiyo iyi vauye pano padare rasembuka nemo kunyange kana ndisipo ndinovatendera asi ndoda kuti vauye nemapepa yavo vanogona kuzongomuba mwana bcause ari mumaoko mangu ndatoona kuti pamwe vatumwa naMadzibaba Wellington saka vanouya nechinyi nemapepa avo nezvitupa zvavo tonyorana pasi toenda papolisi padhuze apo tonyorana pasi kuti shuwa vari kutora mwana vari kuenda naye kupi vakansele mwana panguva yakaoma mbonzwawo tsisi kuti danga ari mwana wavo patara njodzi yavo tinotenda seuri anditika Sly Media TV, building bridges.